right. Yes, like. For more saga. Man. High five. Yes, man. Esaya. You also want to Mira man you unobvunzwa Bhebhi unodzana ora kupi chichichi hamba nawo isina kugadzira mari yokuti zvibharansi zvakadari. Yes, I Baba Makido. Baba Makido. Makido. Ziri sei? Sometimes I can feel I can shine. Bhebhi rakuremera here? Nyara. But I not see Bhebhi. What's your name? Yes. All right. Very funny and I like you. Fishman vari kukudaya. Lazwana iva maona zviro mafreestyle. Mafreestyle ndamaona avavaipa. Atoenda umberi nawa. Vanotyidza ndege kuti zvimwepa. Hamuzotitiza. Aiwa, ndisotiza. Zvose mane mari muzotitiza manje. Takumira pagendi tida kupinda muHICC kuti tisu ndini peshi chichichi hamujatita. Aiwa, ndisotiza. Aiwa, kana wakadaro wakanaka. Maita portrait. Ndapamba netime wambomukisa but takanonoka. Tina kunonoka zvedu. But ngona chibaba. Skiri yacho kani ndoskiri kurambwana nasekuru pamwe nasekuru futi anomboda modaro kuno aiwa panida vanoita zvemabhebhi zveshuwa kana kuti munhu werudziko asingazivi kuti bhebhi rangu ndozodai but atozoti aiwa munhu azinoti sandizo munhu anoziva kuti chimoko ndechangu bhebhi nderangu chaiwo bhebhi nderako osaka kutoziva kuti bhebhi nderako esaya saka vanasekuru vanenge vachirambe zvii saka vanasekuru vada kusagutikana kwawo nekusabhilivha nekusaona but ani ndine maonero andotoita kuti handamboriwa kuti mukomateko makati aiwa reva iwewe ka ndakati makati ndinotoreva inini semaonero andinoita ka kuti mbida dhiwe wanomutara tikangarini kuti kuna blot kangarini ini futi nditoro Bazooker kangarini Scorpion Bazooker kangarini saka uyu ndio chingani pamabhebhi wane mangani mabhebhi so far mdara mabhebhi ndinawo saka uyu ari panhambani manje panhambani kuti nditi kana but kuti nditi ari panhamba ndinogona kuti panhamba 10 pavese apandaona kwapedzisira kukandirwa shoko isiko kunamba 10 saka pesha apo kana pasongo ari panhamba 1 anonzani anoti Anita Mukongo anodhira nemaforena jamana vakanyanya ndakaenda ba takanonoka takaenda murudo murudo yes aiwata bhu pana ninzaro